Zita rangu nonzi Patrick Scale, muimbi wenziyo dzechitendero, muimbi wegospel. Patrick Scale mwana wababa namai Scale akaberekerwa kumarondera mugore ra 1990. Kumarondera uko kwanga kumapurazi taitambura tiri kuko. Ndiri muimbi wenziyo dzechitendero dzokurumbidza Mwari. Ndakatanga kuimba nziyo dzechitendero andofunga ndiri mudiki chaicha. Ndiri mudiki kuma Sunday school, kuma church taingo leadawo makwaya chingo daro. Asi mukukura mukufamba kwamazuva une paunosvika kunzwa kuti tinofana kurumbidza Mwari, tinofana kushumira Mwari kuburikidza nekuimba. Wa discover kuti mauri mune chipo chokuti unogona kushambadza zita raMwari kuburikidza nekuimba. Saka takapinda mustudio 2017 tichiita album redu rekutanga rainzi Simba Rechiprofita. Ndo album redu rekutanga iroro. Chinangwa chekushumira kuburikidza nekuimba yakanga iri nhau yekuda kuzama kubata vanhu vakawandisa. Munoziva kuti chero ukawa mushumiri, chero ukawa muparidzi, ukaparidza uri pamudhuri zviyazviya unogona kuparidzira vanhu vashanu kana 100 kana 50. Asi kana ukaparidza shoko raMwari kuburikidza nekuimba, song imwe chete inogona kunzwikwa nevanhu pasi rese zvokuti vanhu vanokwanisa kunzwa kuparidza kwako kwaunenge uchiita Mwari akakudzwa. Funga ndiye Patrick Scale iyeye. Tane madamba refu akati wandei zvino. Tane madamba refu akati wandei kubva 2017 kusvika ipo zvino izvi. Ndofunga takaita Simba Rechiprofita 2017, tikaita vana tsamba inonetsa kududzira, vana moyo webenzi, tikaita masimbusa akati wandei, vana enda inesu mweya mutsvene, tikashanda nemamusicians akati wandeiwo, nezvikwata zvakati siyanei mukushumira Mwari mukuimba nziyo dzegospel. Takabatana na Beni Adasa Mzana Mombe, tikashandana na Joseph Tuafire, vana Pastor Eni Matende nevamwe vakatisiyanei. Asi chinangwa chekushumira basa raMwari kuti Mwari akudzwe. Kurudziro yandingapa kune vamwe vaimbi pabasa rekushumira vhangeri nderokuti haisi nyaya yekunzi uri mushumiri, kana kuti haisiri nyaya chete yekungonzi uri kushumira shoko raMwari. Kushumira shoko raMwari kunowanzoda kuti urarame shoko rauri kuparidza. Kuva munhu akazvinenepesa, munhu anozvideredza, nekuteerera kazhinji zvinenge zvichibva kuvanhu, nekuti vanhu vanosangana nematambudziko akawanda. Saka mukusangana nematambudziko ikoko, iwewo mukushumira nekuimba kwe unogona kuburitsa something chinoita kuti munhu ange achibatsirika mukutambudzika kunenge kuchiita vanhu saizvozvo. Saka kurudziro yangu kune vamwe vaimbi ndiyo yekuti kushumira kwedu ngatiraramei shoko ratiri kutaura, zvinoita kuti Mwari averengwe mukurarama kwedu isusu vashumiri. Zvinotaurika kakawanda kuti vanhu kana vachishumira, vachiparidza kuburikidza nekuimba, vamwe vanotaura kuti kutsvaga mari, ende ichokwadi kune vamwe futi vanozviitira mukutsvaga mari. Asi inini ndine kutenda kuti zvinhu zvese zviri pasi panapo panyika panapo zvinongofamba kuburikidza neMwari. Tichaona kuti even chero Jesu chaiye achifamba nevadzidzi vake, hapana paaisvika pachikepe pagungwa pane vari kudhiraivha zvikepe zvavoti nekuti ndine Mwari saka nditakure ndiende. Jesu aitobhadhara muripo wake wokuti atakurwe aende kuti basa raMwari ripfuurire mberi. Saka nyaya yakanyokosha ndiye kuparidza shoko raMwari. Zvinozouya mari nezvimwezvi
tinongozvifananidza kuti ingori bonus inozongouyawo kana Mwari vazarura basa rako, nekuti chipo chako chinogona kukuraramisa kana ukachiita mune zvakanaka. Mumwe munhu anogona kuappreciate kuti mufundisi waMwari shoko ramunotaura rinondiblessa, ndoda kuti muzouya kuzoimba kumuchato wangu, woappreciate. Saka unotanga kuwana kumwe kurarama kana chipo chako ukachiita mune zvakanaka. Asi donzo chairo chairo nderekuparidza shoko raMwari. Asi variko vanozviitira mari vachiimba gospel asi vasingatoende kuchechi, vasingatonamata. Nguva yezororo ino yatakunosvika kana kuti yatatosvika iyoyi, ndinonyanya kukurudzira kunyanyisa vemakereke, vashumiri, vafundisi kuti tinge tichibatana tinamatire pasi rese, nekuti haasi ese matsaona anongouya setsaona. Mazhinji acho anokonzereswa, munoona kuti mukurarama kwatinoita tine satanism, tine zvinhu zvakawanda zvinoitika, mamwe marituals anenge achitokufamba kwemweya wakaipa. Saka zvinotonida maprayers, minamato yakati wandei. Uyezve ndinokurudzira vatyairi kuti nguva dzese dai tikazama kukoshesa kutanga upenyu hwevanhu, tirege kutyaira takadhakwa, tozonodhakwa hedu tichinofara hedu tiri kudzimba dzedu, kumisha yedu. Asi patinenge takatakura vanhu paipai, tongotanga tafunga vanhu first, tongoziva kuti takatakura upenyu hwevanhu, zvinogona kuredusa uwandu hwematsaona izvo. Saka munguva yezororo iyoyi ndinoti ngatinamatire vanofamba pamigwagwa, ngatinamatire vari kumamisha, vari kumaguta, kuti patinopesana vamwe vachienda kuzororo vamwe vachiuya, tinge tichifamba mune zvakanaka. Tine vechidiki vari kukanganiswa nezvinodhaka ini ndinofunga kuti generation iyoyi yevechidiki iyoyi Satani atora mukana wakakurisa. Ndona sekuti ndanga ndichifunga kuti zvinofanira kutangira kuvabereki kumusha, nekuti muchaona kuti patakakura isusu chero tisina hedu kukura kudhara kuma90s ikoko takakura, takakura tiri mumafamilies nekuti taidzidziswa Mwari kuti kuchechi kunoendwa, taidzidziswa mabasa akanaka. And muchaona kuti vana veizvozvizvi vari kuita sekuti vari kupuhwa mukana wakakurisa ukuti vane freedom yakanyanyisa. Saka muchaona kuti mwana akanyanya kuwana freedom yakanyanyisa, anopedzisira atamba nemashamwari anodhaka, anodi. Asi nyaya yakanyokosha ndinoti nini, dai tazivisa vana vedu Mwari. Mwana akakura achitya Mwari, ndona sekuti mukana wokunobata zvinodhaka kana mukana wokuzova mbavha, wokuzova mhondi, unenge uri kure naye, nekuti mwana anenge angokura ari muimba inonamatwa Mwari. Saka ndoti vabereki mune basa rakakura kuvana vedu, ngatizivisei vana vedu Mwari. Kanzwisa ndinogona kukupai kanzwisa tine album nyowandira tiri kubuditsa muzofunga musi wa 1 January mukupera kuri kutoita gore ikoko, mukutanga kwegore rinonzi Mutadzi Ndini. Funga tiri kuri advertiser akakawanda. Mutadzi ndini, mutsvene ndimi, mutadzi ndini, mutsvene ndimi. Saka ndo album iro riri ratiri kubuditsa musi wa 1 January rinonzi Mutadzi Ndini. Ndofunga rinenge ra album rechi 8 kutanga kuimba nziyo dzekurumbidza Mwari kwatakaita.